mufaro wangu kuti tinge tiri tinoita continuation yenyaya yatasiya kuvideo part number 1 vazukuru tereka hanhasi ndakura first time kuita mavideos anocontinue handiti continuation handiti. So kana wanga usati wasubscribe pachannel panapa pachannel penyu, this is your family channel handiti. So subscribe, put your notification bell so that whenever I upload a video you'll be notified. Thanks very much ne support yese yamunoramba muchipa pamusha penyu, yamunoramba muchita kuti basa ringe rinoenda mberi handiti. This is not my channel wazukuru, this is our family channel handiti. I am just the face of Said TV, but this doesn't make me a better person than Mese handiti. Ndinongonzwa kuremekedzwa nekunzi nditungamiriri. Right vazukuru, muma streets e social media, right, streets e social media emanoswera nchitenderera nchibata kuona zvinhu zviri kufamba sei. Nyaya dzadasangana nadzo ka tabva taitawo mahwekwe handiti nepanga pachitaurawo. In fact ndoda nditangire kumashure kwatangira nyaya, ndoda kuzama kuti ndipedze nyaya yachona yese nhasi. Maititi sekuziva kwenyu handiti ndangasa ndaitaura but maititi vane nyaya yavo yavaitaura kalive wavaita vachitaura zvoni meno amazita nemazive, but vane shamwari yavo yavaiti yaida kuvauraya. So shamwari yavo yavaiti yoda kuvauraya iyi vaiti ada pane time yavanga vasingiri kunzwa zvakanaka vachifema zvekufemera kure, ndoda kungoiti gagagaga kuitira kuti tikurumidza tapedza mufambirane nenguva futi. So vane mabhuru avo aiplana kuti vakauraya maititi vabve vavatorera mari handiti, because maititi sekuziva kwenyu mura bhegi riripo handiti kana kuti ravepo handiti. So mabhuru avo vanengewo vaichivawo according to maititi vaichivawo kalife kavo, vanhu vachitovanyangirira futiwo vasiri kutoziva kutoti saura wangu uyu haasiri yechaiye handiti. So zvakazoitika ndezvekuti maititi vakazopiwawo clue ne-one of the people kana kuti one of their friends kuti no, ningi ari kutoplana kuda kuuraya nepilo zvakamira zvakadai. Well, maititi vakabva vazoitawo vakareacta zvavakareacta, nyaya dzachona dzikatozosvika pakuripotewa kutozoenda kumakoti, dziritori kumakoti dzimwe dzenyaya dzachona murabaraba yenyaya dzachona handiti. So zvazoitika ndezvekuti evidence uyo ndachitaura nezvake azosvikawo anenge pane one wemafriends amaititere akabva azomutumira information handiti. Information iri yekuti maititi kwanzi imba yavanogara haisi yavo, yavanoclaima kuti my house kwanzi kuroja handiti. So maititi zvavanoloja hanzi even nedzimwe motikari dzavanoti mota dzangu hanzi hadzisi dzavo, zvibatiswa handiti handiti, mombe dzekurisa handiti. So kwedu kuti nemombe dzekurisa dzekuti kana pane vamwe vane mombe dzakawandisa dzavasingachakwanise kuchengeta, vanodana vasina mombe vovapa kuti aiwa torai mombe dzongori mombe dzekurisa kuti aiwa munoita zvese, munokama mukaka nekurimisa nekuendesa kuchigayo, asi hadzisi dzenyu, hamukwanisa kudzichengesa kana kuuraya. So hanzi mumba yamaititi nedzimwe motikari ndezvekurisa. Right, ndiri kuti kudii, ndiri kuti nai murandakadzi hazvinetse. Vamwe bhudhi takaona mazuva akapera vakatenga motikari yavo vakangotaridza marisitsi kuti ndeyangu iyi, zita iri nemari dzandatenga. Dzimba dzine anonzi matitle deeds, kana ukati title deed ranetsa kubuditsa, pane chibepa chemagetsi kana kuti chemvura, ichocho havaite mistake, chinongouya chakanyorwa zita Felicitas Edward, ungoti imi ava vari kutaura nonsense, imba iyi ndeya zvenga handiti. Unless otherwise kana murandakadzi vari kubhilivhisa vanhu nezvinhu zvisiri zvavo, of which mune muchitogonera vamwe vanhu because vamwe vanhu vakatovaka dzimba mo, some ladies the better people because of maititi nekuinspire kwavakaita kuti kana mura anemba ane mabhenzi nechi, ivo havo pamwe vachitozototi hazvisi zvavo. Mune makatotigonera ino vazukuru vangu tinoita toinspire ende tinotofara zvisingaiti handiti, following inotouya zveshuwa. So what am I saying? Ndiri kuti maititi was being attacked nemusikana
handiti vandiri kutaura nezvake achiti I think information akaipiwa ne1 museko remafriends amaititi because maititi nemafriends avo mazhinji ushamwari hwaparara havachawirirani. Friend iyaya vaiti my best friends some 20 something days ago handiti vachitofarira naye iyeye vave mabest enemies, havasiri mabest friends ave mabest kwete mawest mabest enemies handiti. So vazukuru, what do you think nenyaya dzandakuigirai nhasi, nyaya yemurava kuti aida kuraiwa ende ushamwari hwavo nevanhu vavawirirana navo havasisina ushamwari ihwohwo, ende pakubuda nyaya dzekuti zoni maititi bling yavanoita pasocial media, zvinhu zvavanoita nazvo bling hazvisi zvavo zvikuru zvafana nemba haisi yavo nedzimwe motikari. I don't know how far true it is. So the only person who can prove kuti ichokwadi kana kuti nema ndiye maititi, and I believe kuti vachatipindura, vachatiudzawo zvakamira sei. Naangosei ndingatinyore kuma comments nchiti much love.